kamuri yezimbabwe. Ino istudio 7 tichitefenyura tiri muWashington DC. Lingalitshona njani Zimbabwe omuhle? Le yistudio 7 ekwethulela indaba ezimqotho ngeZimbabwe. Sisakaza sise Washington DC. manhero akanaka vateereri, tinosangana zvakare manhero anhasi uri musi wemugovera chikunguru 6 2019. Makateerera kustudio 7 nhepfenyuro yenyaya dziri kuitika muzimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Ray Choto ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Kuirana kwakuripo ndekokuti vachanga vachibhadhara maroyalties vachishandisa power station. Zvakangofanana nokuti unenge uchigara pamba yangu iwe uchibhadhara rent. Tingati ndo ukama hwanga huripo makore ese aya. Guta reBulawayo rinoti harizi kuzosiya zvivakwa zvaro zvichitorwa nekambani yeZesa iyo inogadzira magetsi munyika. Hurumende inoti pane vanhu 50 vakaenda kumakwikwi eNetball World Cup iri kuitirwa kuBritain. Iyi ndiyo mimwe misoro yenhau dzedu dzanhasi ichiuya kwamuri ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Guta reBulawayo rinoti harizi kuzosiya zvivakwa zvaro zvichitorwa nekambani yeZesa iyo inogadzira magetsi munyika. Kanzuru yeBulawayo inoti icharamba yakatsika madziro paurongwa hwehurumende hwekuda kuputsa zvivakwa zvayo zviviri zviri pagwenya remagetsi anobva mumarasha. Nezuro pakamboita kupesana kukuru pakati pekanzuru yeBulawayo negurukota rezvemhando dzemoto vaFortune Chasi pamusoro pedanho rehurumende rekuda kuparadza zvivakwa zviviri izvi. Meya weguta reBulawayo vaSolomon Muguni vanoti vakatokwidza nyaya iyi kumatare edzimhosva sezvo zvivakwa izvi zviri zvekanzuru yeguta ravo. Zesa inonzi iri kuda kubvisa zvivakwa izvi ichiti zvinogona kudhirika zvega zvikakonzera njodzi. Asi vaMuguni vanoti izvi hazvisi kuzoitika nekuti zvivakwa izvi hazvisi zveZesa. Studio 7 haina kukwanisa kubata vakuru veZesa kuti tinzwe divi ravo panyaya iyi. Asi tabata vaMuguni kuti tinzwe pamire kanzuru yavo. Chiteshi chemagetsi chepaBulawayo ndecheguta reBulawayo chakavakwa makore tingati kubva 1947 kusvika 57. Saka guta reBulawayo ndiro tingati muridzi wechiteshi ichi. Takazoti mukufamba kwenguva ma1992 ikokoko pakachinjwa mutemo wokuti vanobvumirwa kubika magetsi chete iZesa. Tikati pakachinjwa mutemo weElectricity Act ndo pakazobvumidzwa ZESA kushandisa chiteshi chemagetsi chepaBulawayo neguta reBulawayo panguva iyoyo. Zvino tazoti nokufamba kwenguva nekuti ZESA inofanirwa kuti ive ichibhadhara atingati maroyalties kuguta reBulawayo. Saka tagara tine gakava riri kunetsa gara riri mumatare pakuti ZESA yange ichiti haifaniri kunge ichibhadhara rendi pakushandiswa kwavari kuita power station. vaMuguni, pakatora ZESA masimba ekushandisa chivakwa ichi pakaita kakuwirirana here, kakanyoreranwa pasi? Kuwirirana kwakuripo ndekokuti vachanga vachibhadhara maroyalties vachishandisa power station. Zvakangofanana nokuti unenge uchigara pamba yangu iwe uchibhadhara rent. Tingati ndo ukama hwanga huripo makore ese aya. Saka veZESA ava vachiri kubhadhara mari here? Tingati vari kumashure zvinosiririsa nokuti kutaura kwatiri kuita izvozvi mari yavo yavasati vabhadhara iri kusvika mamiliyoni emadhora. Pamutemo chivakwa ichi pari zvino tichitaura kudai chiri muzita rani? Chivakwa ichi tingati chichiri muzita reguta reBulawayo kunze kwokuti vakazoenda kudeeds office vakanoita inonzi endorsement nechirungu kunodhindisa matitle deeds kuti ave edu, asi anenge achiri muzita rekanzuru yeguta reBulawayo.
nokuti izvozvi kutaura kwandiri kuita tine title deed ratakabata risina kana kudhindwa. Ivo vakangonodhindisa dhidhi riri kudeeds office asi ratinaro rakachena tichinaro richingodaidza kuti tisi varidzi vechiteshi. Urongwa hwatakanzwa minista Chasi vachiti izvo chivakwa ichi chinofanirwa kunge chichiputswa, imi makanga maudzwa nezvazvo here? Tingati zvinoita kuti tive nehasha pamusoro penyaya iyi ndeyekuti zvese izvi taizviona mumapepa nawo isusu tisina kuudziwa zviri tingati pamutemo sekunge iwe uchiti uri kuda kuita improvements pachivakwa chomuridzi, iwe muridzi ongoona zvichibuda mumapepa nawo asina kuudziwa zvepamutemo. Saka takatanga kuona bepa richitaura kuti vari kuaplya kuti vapiwe license itsva ye20 years yekuti vakwanise kuramba vachibika magetsi paya kwemakore 20 anotevera. Vamuguni mati imimi nyaya iyi iri mumatare edzimhosva yasvika papi? Takaendesa nyaya sezvo ndataura kuti pane nyaya yetitle deed redu rakaendozwa rakadhindwa tisingazivi, ndo nyaya takaendesa kumatare edzimhosva kuti aiwa ndange ndakabata chinhu changu asi ndabvutigwa tiri pamutemo, ndinokumbira kuti ndidzoserwe chinhu changu nokuti ndichine matsamba anotaridza kuti chinhu ndechangu. Ndo zvatakaendesa kumatare mwedzi miviri yapfuura. Saka tichakamirira kuti nyaya iyi itongwe yekubvutirwa kwakatakaitwa tingati kana kuti yekutorerwa kwatoda kuitwa, ndo pazouya nyaya iyi takuona futi mumapepa zvakare kuti aiwa pari kuda kupazwa tingati mipongoro miviri kuti pasare mina miviri ibviswe nekuti iri kunzi haishina kumira zvakanaka ingangopwanyika panguva shoma iri kutevera. Isu tisingazvizivi nokuti vanhu mainjiniers edu haana kana kumbowana mukana iwoyo kuti atiudze isusu nokuti vanoripota kwatirika kuti aiwa chivakwa chakati hachisina kumira zvakanaka. Isusu mainjinier edu haazvizivi zvezvozvo. Avo vanga vari meya weguta reBulawayo vaSolomon Muguni vachitaura vari parunhare vari muBulawayo. Gurukota rezvemhando dzemoto vaFortune Chasi vakaudza Studio 7 nezuro mushure memusangano wavakaita nekanzuru yaBulawayo kuti chinangwa chavo chavakaitira musangano uyu chaive chekuti vaonesane. Vataura maonero avo vanga vasina information, ndauya neinformation ndati ngavapiwe mareports ese zesa ishande yakabatana nekanzuru nemared payers association. Saka ndikutarisira kuti pavachapedza kuverenga mapepa aya tinokwanisa kuzogara pasi toona kuti tiri kufambisa sei nyaya. Chikadhirika chinhu icho chichapaza mamwe makambani, chichauraya vanhu vanenge vachishanda imomo kana vari kuzvifambira. Saka ndaitira kuti tiuye tiunyatsovaonesa tozoendera kumberi. Gurukota rezvemhando dzemoto vaFortune Chasi vachitaura nemutori wenhau weStudio 7 Taurai Shava vari muBulawayo nezuro. Makateerera kunhepfenyuro yevanhu yeStudio 7. Tiri kutepfenyura tiri muWashington DC. Munotibata vanani vari muchikwata ichi vanosanganisira vatsigiri vechikwata ichi pamwe nevatori venhau. Nyanzvi munyaya dzezvemitambo nemari dzinoti hurumende haifanirwa kunge ichishandisa mari yakawanda yekutakura vanhu kuenda kunze kwenyika vanodarika uwandu hwevatambi vanenge vari kumakwikwi aya. Nyanzvi idzi dzinotiwo kuita kwakadai kunoratidza kuti hurumende haisi kukoshesa nyaya yemari iyo iri kunetsa panguva ino. Studio 7 yakundikana kubata munyori mubazi rezvekubudiswa kwemashoko Vanik Mangwana kuti tinzwe zvizere divi rehurumende panyaya iyi. Asi tabata mukuru anoona nezvezvirongwa muusangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Ruben Mbofana kuti tinzwewo maonero avo. Nyaya iyi yatondikatyamadzawo pandainzwa, zvinotorwadza nemamiriro akaita nyika mazuva ano. Tiri kuona kuti tiri kushaya chinhu chese muno munyika, ende tiri kutaurirwa nehurumende kuti inguva yekuti tisunge dzisimbe kuti zvinhu zvakaoma. Foreign currency mazuva ano hakuna, mafuta emotokari haasi kuwanika, gorosi chaiye kuiimpota dzimwe nguva inobonetsa zvinzizvo foreign currency hapana. Saka mari yekuzoti inenge ichishandiswa kuendesa vanhu vakawanda kudaro kunosapota netball team kureko kuUnited Kingdom ndinoshaya kuti tinenge taiwana kupi. SeZimbabwe ndofunga kuti nguva yanga yadarika yekuti tiite mapriorities edu kuti ave mugwara. Chii chatinokoshesa? Timu yedu inoda support.
kana ingave nhabvu, ingave netball, ingave rugby, ingave cricket, asi tinombotanga tatarisa homwe. Kana isusu chaivo sevabereki unombotanga watarisa homwe, even kuri kusapota mwana wako chaiye kuti awane zvakati zvimwe unomuudza kuti mwana angu ndakatida kubatsira asi zvino mari hapana, tinoda kukoshesa kuti titenge chikafu, titenge zvakati. Ndozvozvo zvinoenda kune nyika yedu. Zvakakosha kuti tisapote sporting, tisapote vasikana vedu, tisapote vakomana vedu, asi nemamiriro akaita zvinhu munyika. Handifungi kuti tine dhora chairo US dollar rekuti tingaburitse tichitizvo ngatingoise hedu tingoenda kuengland kuti tinofara zvedu tichisapota netball. Imi chamunenge muchipokana nacho chaicho ndechipi ipapapa? Nekuti hurumende iri kuti izvo pavanhu ivavava pane nyanzvi anonzi matechnical team experts vanomwe vanenge vachifamba nechikwata ichochi, koitawo vatungamiri vanenge vakamirira hurumende vana. Imi chamunyanyopokana nacho chii ipapa vaMbofana? Kana tichitarisa mapriority, kana pane technical team ngatinoonei kuti vanokosha patechnical team iyoyo vari very essential vangave vangani, coach kana maybe physio kana whoever else, pane ivavo ngavaende. Kuhurumendewo apa panotinetse apa kuti chaunenge wanyanyofambira uchiti uda kunosapota chii, tingati vanhu vari essential. Kana ari munhu wehurumende azvipira kuti ari kuda kusapota vasikana vedu venetball kana vakomana vebhora nekunetsa kuri kuita mari, I'm sure kuti hurumende anogona kuburitsawo mari yake mupoketi woti inini ndazvipira, ndiri kuda kusapota timu yedu yenetball, ndaburitsa mari yangu yemuhomwe ndekuti ndiri kuona kuoma kwakaita zvinhu munyika. Asi ndiri kuzivawo kuti vasikana ava vanoda rutsigiro rwehurumende. Asi kana tiona kuti zvinhu zvakaoma munyika, ndinofungidzira kuti vasikana ivavo kana vakomana vakaenda kuAfrica Cup of Nations vanenge vachinzwisisawo kuti mari hapana. Mukuru wezvirongwa musangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Ruben Mbofana vachitaura vari parunhare vari mukwekwe. Zimbabwe, the voice of America. Yasvika nguva yekuti tichienda kuchirongwa chinotarisa zvakanangana nevanhukadzi muupenyu hwavo. Ndinokuchingamidzai nemufaro vateereri muchirongwa chenyu chinotarisa zvinosangana nevanhukadzi muupenyu. Chirongwa ichi munochipakurirwa neni Marvelous Mhlanganya uye ndiri muWashington. Nhasi taita rombo rakanaka, tine hurukuro naamai Madeleine Lorine Takaruza, avo vanova mumwe weavo vari kuronga mabiko ekupemberera mabasa ari kubatwa naamai Teererai Trent vesangano reTeererai Trent International, avo vanoita ivo mabasa ekubatsira vanotambudzika kumusha. Amai Trent vachange vari kupiwa ruremekedzo muNew York mwedzi unouya. Tinokuchingamidzai nemufaro pano pachirongwa chedu, amai Takaruza. Mungatitsananguriro nezvechirongwa ichi chamuri kuronga here? Chirongwa chatiri kuronga mabiko ekupembera mumwe wedu, mukadzi anobva kuZimbabwe vanonzi muzvare Teererai Trent, avo vakapiwa chinzvimbo chakadzama chaizvo chokuitirwa mufananidzo webronze uchaiswa pakati peNew York nevamwe vakadzi vane chiremerera vakaita sana Oprah Winfrey, Nicole Kidman, Kate Blanchett, vamunoziva kuti vakadzi vanozivikanwa chaizvo nezvekuacta, nezvekupembedza nekuita mapurogiramu evakadzi. Chiitiko ichi chichange chiri kuitwa rini uye zvekupi? Chiitiko ichi chiri kuitwa musi wa24 August. Mapemberero kupemberera muzvare Teererai Trent ari kuitwa musi wa24 August kuBloomfield, New Jersey. Asi kugadzwa kwestatue yake kuchaitwa musi waAugust
26 musi unonzi International Women's Day of Equality kuRockefeller Center kuNew York. Saka isu sevakadzi vanogara munzvimbo ino yeNew York takaona kuti zvakadzama sezvo mumwe wedu asimudzirwa kudai kuti tipembere naye, ndosaka takaronga mabiko aya ekuti tipembere naye. Ndianani vari kukokwa kunge vari kumabiko aya, uyezve vanenge vachida kuenda vanozvifambisa sei? Tiri kukoka mhuri yese yeZimbabwe muzvaretererai trend pavanhu vese vari kupiwa chinzvimbo ichi ndivo vega vanobva kuAfrica, ndivo vega vanobva kuZimbabwe. Saka isusu tinofanirwa kumirawo newedu anobva kwetu tipemberere naye. Naizvozvo tiri kukoka munhu wese wemuZimbabwe, munhu wese wemuAfrica anodawo kupemberera zvakanaka izvi. Vanenge vari kuda kuenda kuchiitiko ichi vanozvifambisa sei? Tine Eventbrite invite iri paintaneti inonzi Tererai Trend Gala. Pane Facebook page inopa information, inopa zvichaitika pagala iyi. Takaronga mabiko ekuti kunenge kuine dinner, kwozoitawo vachaimba, kwozoitawo music, kwozoitawo zvichaitwa nevamwe vanogara muno, vana zvizvarwa zvekuZimbabwe zvinogara muno zvichipemberera umwe wedu. Uyezve tichanzwa speech ichataurwa namuzvaretererai Trend. Hameno kana paine vakambovanzwa vachitaura, vane chipo chekutaura zvinokubata, naivo nyaya yavo inotokubata pamoyo, ukanzwa kuti vakasvika sei pakusvika kuti vapiwewo chinzvimbo chavapiwa izvi. Ndeapi mabasa anoitwa namuzvare Trent angaite kuti vanhu vadewo kubuda vachienda kunovaona vachitaura? Vanoremekedzwa pabasa rekusimudzira madzimai. Ameno kana muchiri kurondera makore 10 akapfuura kuti vakatoenda paprogramu yaOprah Winfrey Show, vachirondedzera stori youpenyu hwavo, yokuti vakakurira kumaruwa ndokuenda kuchikoro, ndobva vapiwa mari yekuvaka chikoro. Saka vatori nechikoro chinosimudzira madzimai, chinosimudzira vanasikana nevana vese. Vane organization yavo inonzi 20 International inosimudzira madzimai, inopa maideas ekuti madzimai asimudzike nekuwana zvinhu zvinongavapa upfumi. Aiwa, nguva yedu ndiyo yaita shanje. Tinokutendai amai Madeline Lorine Takaruza kunge manga muinesu pano pachirongwa chedu chinotarisa zvinosangana nevanhukadzi muupenyu. Chirongwa ichi munochipakurirwa neni Marvelous Mhlanganya uye ndiri muWashington. Tinotenda Marvelous nechirongwa chaunotipakurira nemusi wemugowera wega wega. Tosangana zvakare svondo rinouya nechimwe chirongwa. Iye zvino tochienda kuchirongwa chinotarisa zvinoitika muupenyu hwedu, Our Lives, chirongwa chamunopiwa naJonga Kandemiri nemugowera wega wega. Ndinokugamuchirai nemufaro muchirongwa chedu upenyu hwedu, umwe tinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Anokuunzirai chirongwa ichi ndini wenyu Jonga Kandemiri, ndiri muWashington DC. Nhasi tiri kutarisa nezvekuwandudzwa kwemutemo wewanano kana wekuroorana, iri kunzi Proposed Marriage Bill. Takanangana nechikamu 40 chemutemo uyu kana kuti section 40. Vakawanda vanonzi vari kunetseka kuti vanzwisise nezvemutemo uyu, vamwe vachiti unokurudzira kubikwa kwemapoto kana kugarisana pasina wanano. Muhurukuro yedu tabata sachigaro wesangano repadare vaJona Gokova. Tinogamuchira nemufaro muchirongwa chedu vaGokova. Ndinotenda zvikuru kusangana nemi vakandimiri nevateereri muZimbabwe nenyika yose. Aiwa, tinotenda. VaGokova, nhasi tati timbokurukura tichitarisa nezvemutemo kana bhiri riri kugadzirwa rinotarisa nezvewanano kana kuroorana, marriage bill. Patiri kunzwa kuti rine chikamu chinonzi section 40 chinonzi nevamwe chiri kupa kodzero kune vanhu vanenge vasina kuroorana asi vachigarisana, inganzi nevamwe kubika mapoto.
vamwe vachiti dzimba diki kana masmall house. Makaunzwisisawo sei mutemo? Ndanga ndichipinda misangano yanga ichitaura pamusoro pemutemo iwoyu, vanhu vachipokana some of the sections kuti aiwa izvi zvinounza bongozozo mumhuri. Machechi ndikunzwa kuti vari kutaura pamusoro penyaya iyoyi. I think simbisiso inofanira kuitwa ndeyekuti iko vanhu ngavadzidze kuva disciplined, vanhu ngavarongeke. Kana wadecide kuti uda kuchata, ingomira nenyaya yemuchato wako waunenge uinawo, kusaita nyaya yekuti wazoita mwana wako and so on and so forth, because zvinokonzera bongozozo, mhirizhonga mumhuri nemunyika yose. Ngatitambe tichitaura pamusoro pawo, tiwane nzira yekuashandura kuti tidzokere pamurau wekare wanga uripo unoti murume mumwe chete, mukadzi mumwe chete, kana waita mhuri yako ndo inobhenefita iyoyo. Asika vagokova vamwe vagarawo vachiti vanokwanisa kunge vachingoita ukama kana ushamwari vasina kuzosvika pakuita muchato, vasina kunge varoorana, vanhu ivavo vachizongopararana pasina mumwe anowana cheuviri, kunyange pasina mwana. Hazvisi zvinozobatsirawo here pamutemo mutsva? Mutemo wakare unoti iwo makanga makashanda pamwe chete, saka govanai zvinhu sekuzviwana kwamakaita pamwe chete. Zvino kana murume mumwe chete ane mhuri dzakasiyana 3, zvinonetsa kuti uchoziva kuti ndechipi chinofanira kuenda kumhuri yakati. Saka zvinopedzera zvaita kuti pave nekupesana mumhuri dzakawanda pamusoro peizvozvo. I think vanhu vanofanira kudzidziswa kuti tinofanira kuva nemalimits edu. Kana uchida kuroora, roora sezvazviri. Kana usingadi kuroorawo, ndizvozvo, gara usina kuroora. Vamwe vari kuti mutemo iwoyu unobvumidza kuti paite barika, kunyange wanga wakachata kukoti uko, ukazenge waita small house kana imba diki, zvaakureva kuti zviri kurekonaizwa nemutemo. Munoona sei? Ipapa again pane dambudziko rekuti mutemo haufaniri kuteedza unhubu hwevanhu. Mutemo unofanira kugadzirisa vanhu kuti vari vanhu vakarongeka. Kana mava kuti muri musociety nevanhu vasina kurongeka, ngatichitawo mutemo inotora kusarongeka kwevanhu yokuita kuti kuve legal, then pane problem. Vanhu vanofanira kudzidziswa malimits avo, and vafanira kupuhwa machoices kuti kana wada zvekuchata unofanira kuchata nemukadzi 1. Hakuna kuti ndoda kuchata wopedzisira wakutiudza kuti ndine vakadzi 5 andikuda kuchata navo. Uwo unenge waunhubu. Saka mutemo unofanira kuva wakarongeka, unobatsira society kuti ive yakarongeka, inobatsira mhuri kuti dzive dzakarongeka, tibise unhubu. Muchitarisawo ramangwana, munoona here mutemo uyu uchipasiswa? Unogona kupasiswa. Ngochetewo nyika yedu yakaita manyamamire nerongo. Tine zvinhu zvakawanda zvatiri kutandarisana nazvo, zvinoita kuti vazhinji vedu sape nguva neenergy yatofanira kupa pakuti mutemo uyu usaregerwa uchipasa wakadaro. Kusarongeka kuri munyika kwakawanda kwekuti unogona kupasiswa, not because vanhu vari kuda, but kuti vanhu vari kushaya nguva yacho nemikana yacho yekuti vamboconcentrata kuita zvemutemo iwoyo, because tine zvimwe zvekushaya fuel, zvekushaya chingwa, zvekushaya chii, zvese izvozvo zvinhu zvoda our attention. Manga makateerera kuna vaJona Gokova vanove sachigaro wesangano repadare muchirongwa chedu upenyu hwedu, umwe tinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Anokuonekai nemufaro, ndini wenyu Jonga Kandemiri, ndiri muWashington DC, ndichiti murare zvakanaka vateereri. Tinotenda Jonga nechirongwa chawatipa. Totarisira zvakare chimwe chirongwa chaunotipa nemugovera wega wega. Ane mimi chirongwa ndini Ray Choto, ndiri muWashington DC. Tombotarisa zvabuda mimitambo yenhabvu yeCastle Lager Premier Soccer League yatambwa nhasi. FC Platinum 1 Manica Diamonds 0. Ngezi Platinum yaita mangange 1-1 neHighlanders. ZPC Kariba yakunda Caps United 1-0. Chicken Inn yakwatura Mushowani Stars 3-1. Triangle yakunda Randalls 1-0.
nzi waaishani uchiuya kwamuri uchibva kuno kustudio 7 iri muwashington dc. sezvo nguva yedu yapera, regai timbotarisa misoro yenhau dzedu dzanhasi. Guta rebulawayo rinoti harizi kuzosiya zvivakwa zvaro zvichitorwa nekambani yezesa iyo inogadzira magetsi munyika. Hurumende inoti pane vanhu 50 vakaenda kumakwikwi enetball world cup ayo ari kutambirwa kubritain. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesi zvakare mangwana. Kana muchida kutumira tsambambozha, dzitumirei kustudio 7@voanews.com. Munokwanisawo kunzwa nhau dzedu dzanhasi pawebsite yedu inoti www.voashona.com. Ini ndini Rechoto ndiri muwashington dc. Ndokusiyai mina Ntungamili Ngomo achikupai nhau dzeNdebele.